Tsitsi, mwana weva Rozvi. Ngano yakanyorwa neve Sarura Kids. Tsitsi akange akasuwa. Kuchikoro kwake kwaiva nevana vakawanda. Asi hapana akange akafanana naye. Izvi zvaimukonzera kuti asagutsikane mumwoyo make. Tsitsi aiona mifananidzo pa-TV. Hapana munhu waaiona akafanana naye. Izvi zvaimukonzera kuti azvibvunze kuti vanhu vakafanana naye vaive kupi. Rimwe zuva Tsitsi aitamba panze. Akasangana nemasvosve achitakura chikafu achienda nacho kumba. Izvi zvakamunakidza Tsitsi. Tsitsi aiona kunge masvosve ese akanga akafanana. Dai vanhu vese vakafanana semasvosve. Pamwe ndaizofarawo. Tsitsi aitaura achifunga zvake. Rimwe remasvosve rakamira rikamudaidza. Tsitsi! Nai Tsitsi! Tsitsi, ende wakazonaka. Isu tinogara tichikuona, tichifarira runako rwako rwakasiyana nevamwe. Tsitsi akashamisika, akanyemwerera. Pamwe kusiyana kwake kwakange kwakanaka. Tsitsi akaramba achifamba. Akamira achitarisa nyuchi dzaibhururuka dzichidzokera kumukoko. Dzimwe dzichidzokera, dzimwe dzichienda. Kudzokera nekuenda. Kudzokera nekuenda. Zuva rose dzisingamire. Dzaiti dzikawana hugugu nanzvu mumaruva, dzodzokera kumukoko kunosiya. Izvi zvakanakidza Tsitsi chekuti pano akasekerera akadzitarisa. Dai vanhu vakafanana nenyuchi nai. Pamwe ndaizokwanisawo kufara, ndakafananawo nevamwe. Imwe nyuchi yakamira ikamudedzera. Tsitsi! Nai Tsitsi! Tsitsi wakanaka zvinonwisa mvura. Runako rwako runovaima. Isu tinotokuchivawo. Dai isu takasiyana nevamwe sewe. Isu taifara. Dzimwe nyuchi dzakagutsirira dzichibvuma. Tsitsi akanyemwerera. Pamwe akanga akanakawo zvechokwadi. Tsitsi akafamba zvishoma. Akaona vana vevavakidzani vavo vachitamba bhora panze. Aive mapatya ainzi Robin na Robert. Tsitsi akanakidzwa nekuona kufara kwavaiita vachitamba. Tsitsi akachiva kuti dai aivawo batya. Pamwe aizowanawo munhu akafanana naye. Dai ndaivewo batya. Pamwe ndaizofarawo ndine munhu akafananawo neni. Mapatya akamunzwa achitaura izvi akamhanya parusosa akamudedzera. Tsitsi! Tsitsi usadaro. Wakazonaka wani Tsitsi. Isu tinogara tichifunga kuti dai takasiyana nevanhu vese kunge Tsitsi, isu taizofarawo. Tsitsi akashamisika. Pamwe kusiyana kwake kwakange kusina kuipa zvamuchose. Maniro iwayo, mai vaTsitsi vakamuudza ngano dzekuZimbabwe. Vakamutaurira nezvevanhu vakanga vakafanana naTsitsi. Vaifara vachigarisana nevamwe zvakanaka.
vaitaura chirudzi chaitaurwawo naTsitsi. Mai vakamuimbira rumbo. Mwana wangu Tsitsi, usacheme. Mwana wangu Tsitsi, ndati usacheme. Runako rwako nderwedzinza, chiso chako ndecherudzi. Uri mwana wa Rozvi, usacheme. Mwana wangu Tsitsi, usacheme. Mwana wangu Tsitsi, ndati usacheme. Runako rwako nderwedzinza, chiso chako ndecherudzi. Uri mwana wa Rozvi, usacheme. Tsitsi akanyemwerera. Moyo wake wakagutsikana. Kusiyana kwake kwakange kusina kuipa. Ganda rake, chirudzi chake, chimiro chake, zvese zvaiyevedza. Zvese zvairatidza nyika kuti runako runosiyana. Ndipo pakaperera sarungano rwedu. Kana mafarira ngano yamanzwa muzuva ranhasi, munokwanisa kutiwana pa Instagram, YouTube, Twitter, nepa Facebook, nezita redu rinova iro Sarura Kids. Pamunokwanisa kuwana dzimwe ngano dzekuZimbabwe kana dzakanyorwa nevanhu vekuZimbabwe. Muva nezuva rakanaka. Tozokuonai tichitamba tichifara tose neve Sarura Kids.